Alright. Ndiye akatenga Salmon. Akatenga Salmon ndi Nixon Mandela. Achitengera mhuri kwa Mandela. Plaintiff Nixon Mandela. Defendant Mandela family. Mandela family. Ndiye mali. Alright. Mandela family yese yana kunove defendant. Wongo. Mosacheri kuti chi. Mosairi kuti imi mhuri kwa Mandela. Munodiwa kudare kwa mambo. Kuti muzondichaurira chikonzero nei. Musiri kundibatsira paurwere hwemwana wangu. Uyai neuchapupu hwenyu. Imi mhuri yekwa Mandela munodiwa kudare kwa mambo kuti muzondichaurira chikonzero nei. Musiri kundibatsira paurwere hwemwana wangu. Right? Nixon, sumzavoko wako weruji uti ini Nixon Mandela. Nixon Mandela. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Mukuru ndiana pane magara. Right. Ndiani zita? Enigrai Mandela. Right. Enigrai. Ini Enigrai Mandela. Enigrai Mandela. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Ndinobvuma ndichataura chokwadi. Chokwadi choga pasina nhema. Chokwadi choga pasina nhema. Mwari vandibatsire. Zvakanaka. Ndareva ndatenda kuti Enigrai wamirira mhuri yese yekwa Mandela. Naika. Nawe yataurwa panapa naNixon yaari kukupomerai imi. Munobvumirana naye here hungu kwete? Vokwa Mandela kuti ima hamusi kubatsirana naye paurwere hwemwana wake. Munobvumirana nazvo here hungu kwete? Kwete. Marama. Urwere werudzi. Regai chinzwe kuna Nixon. Nixon! Hama dzako dziri kuti isusu atidairane nemazwa ako ekuti hatisi kukubatsira paurwere hwemwana wako. Chitaura dare rino namambo wavo kuti vanzwe kuti chisiri kubatsirwa pauri chii uye dambudziko racho nderei. Pamusoro nechinanga, pamusoro nedare. Ini urwere hwandinahwo mambo ndokuti ndine mwana wangu ari kwanisa mwedzi asingatauri, akangodona ndikobva anyarara. Ndikobva tafamba kwatakafamba tichinotsvaga rubatsiro. Kwatakafamba kwacho tichinotsvaga rubatsiro kune munhu akabatwa akabvuma kuti ndakaita zvakati zvakati. Akanzi uye nezvinhu zvako zvaunoita zvaunoshandisa. Zuva rokuti takuenda kuti anosarenda akabva aramba. Makatombofamba? Taura usingaite madiniki. Anongana nini? Lecture is Mandela. Okay, taura. Lecture Mandela. Pawakafamba. Takafamba semusha. Semhuri. Tese. Ndokuda papangu asipo ndimukoma vakurusira. Ini ndinanga sipo chete. Asivesa wakomana Kana wavandisi. makafamba semhuri. Sisina kuzoitwa kusvika kumafinals vakanzi chumi yai. Wacho anoziya. Ndizvo. Saka kusasvika kumafinals votama vaunzi vakanaka ndizvo. Nekuti kwatakafamba kanobatsirwa kwacho zvakanzi kana uyu asina kusarenda zvinhu zvake mwana haaite se haatauri. Saka ava Sama vawenzi sisi kusaenda nemi kuchipira ndizvo.
kuti asarende zvinhu zvake saka makuvafunira baba Nixon mubvunzo uri kuda kutsvaga kuziva kuti imimi zvamati vekwamandere muri yese yekwamandere uyai muzonditaurira chikonzero nei musiri kundibatsira muri kuti here imimi paurwere hwemwana wenyu wamati ari kurwara hakuna mumwe chete pauzhinji hwehama dzenyu idzodzo dzokwamandere ari kukwanisa kuti patasvika apa tikanzwa kuti mwana uyu akabayiwa nomunzwa ngatitsvagei nhinga anogona kutumbura kana kuti tanzwa kuti mwana uyu kugamina kwaari kuita uku imota iri pakati pemakumbo ngatitsvagei nhinga anosvina hapana vakazokwanisa kusvika ipa takambofamba takabva taperera panzira tese ndobva vakufuratirai vese vokwamandere munobvumirana nazvo here kuti imi mumwe wenyu asangana nedambudziko rourwere hwomwana mazofamba ndobva mauya imi mukati aita kake ndihomba rumu hatichaenda ikoko ndobva magara zvenyu kwenu pamusoro nechinanga pamusoro edare vamwe vangu vanin'anga vakafamba naNixon svika pokupedzisira vakanzwa nokuziva kuti ningi ndiye ari kuita zvakati pakuzoona kuti pauye kuzosarendwa iye nesu tese tanga takatomirira kuti achadi achauya kuzosarenda kunze kwaizvozvo akabva aenda unokwira dari kupi concession upi iye hereki munin'ina wangu mutedzani nenini munhu wamuri kutaura nezvake ari apa here haana kuuya seasina kuuya sabhuku ari kupi sabhuku ari sabhuku dombojena chii chiri kuitika mushamaku pamusoro ishoma pamusoro idare ise vakatengera chinero chiriponorina chikamira chakadai mhuri imwe chete chokwadi Nixon ane dambudziko rakamuremera rasvika pakubato nemi wese sabhuku ndokusaka ngatindiuye navo semhuri yangu samone richisvika nemupurisa wamambo ndoda kuti raisunga mhuri yakawanda yekwamandere mupurisa wamambo anokwanisa kuti angatendere mhuri sekwamambo akati kuti aiwa sabhuku ndimugere nemhuri ipi mumusha menyu saka nini ndikusiya samoni rimupi maoko menyu ndobva ndaverenga samoni ndokuziva dambudziko riripo zvishuwa mhuri mamandere ndakambotora nguva ndisaine samoni iroro ndakabva ndasaina zvichokwadi samoni ndobva ndaisa nhamba dzangu dzefoni samoni iroro mamirira zvakaita ndezvekuti zvichokwadi mhuri iyi yakafamba kufamba kwavakaita takatenge tatanga kufamba tiri dhisu mhuri yekwamadomasi iye ndindakakonzera kuti tipazoitika kuti tifambe asi vapomangu vari vakaya futi zvindavaite ngatifambe vatanofamba vanobuda zvavanobuda nyaya dzedu futi makafamba kuenda kupi takaenda kunonzi kumamhunga kui kumamhunga pane kuprofita vanonzi pamamhunga apo orezaechi ndokwatakaenda ikoko avo vekwamandere vazonzwa kuti aiwa mhuri yekwamadomasi yakafamba yakaenda kumamhunga zvakanomira zvakadai mushure munge mukoma achirwarirwa mukoma vakabva vangorungu semhuri vakafonerana ipapa makatarisa kuti mhuri yekwamandere vamwe vatobva kuharare vamwe vabva munzvimbo dzakasiyana-siyana dzavanoita sei dzavanogara kuti vachiya kunokudarira vanhu vakafonerana chokwadi vakafamba vakaenda kumahunga ikoko zvatakangonaitwawo tasvika kumuprofita ndozvavakanosangana nazvo chokwadi mukoma wangu anonzi reptiles wacho asi mumudani akanobatwa sekubatwa ukaitwa imwe mhuri yedu yekwamadomasi kupi iko saka zvadaro mukoma uyu aona kuti abatwa vakabvumirana nekuti zvinhu zvese zvaitwa vaitowirirana vaisaindirana pasi nokuti kana isi patakaenda taiwirirana zvinhu nyaya dzedu dziri kufamba kwadzo anga tinotora masignatures ariko kumuprofita wacheizvo kuti kana kandinotora bepa racho rine stembe muprofita nemasignatures atakaita isusu kana ivava handirange ndiripo zvavo pavakaenda asi chokwadi chandinacho ndechekuti zvatakangoitirwawo ndo zvavakaitirwawo zvadaro mukoma zvakavaremera kuti vanosiya kuti zvinhu zvavo nokuti handizivo zvakuti chakavaita kuti vasanosiya zvinhu zvavo chii mukoma vakabva mhanya kumatare edzimhosva kuconcession vachinoklema piece of order yekuti mhuri hama dzavo dzese
dzisasvike pai pamba pavo. Saka ndingangoti pane panangana tisiyei samonera uya inini ndakafonera mhuri yese komandiri pane mazita aripo apa ndakavabata 1 by 1 zvataura kuti kunoti kuenda kudara kwamambo musi wa16 June tikuda kudara kwamakopi maererano nenyaya yakadai kana iwo mukoma vanga vasipo mukoma madhirapa vakuru vanhasi vatinavo vakanga vasipo asi pandakavafonera pavakaziva kuti nyaya yafonwa nasabu vakabva vataiwa handingadherere sabu wavo regai ndinonzwa kuti sabu kuti handititudirwa kwamambo chii ivo mukoma rectize vavo ndakaenda futi kumba kwavo vemasipo ivavo ndakati inanzi inovatora pisota inini ndiri sabu vanga nditorere pisota vachigara mumusha mangu ndakati inini ndinoenda kumba pavo chero vakatorerana nehama dzevauya hangu dzimwe hama pisoti ndakanosvika amai guru mukoma wemukava anherini wavo mudzimai wemukoma uyu waretai vari kuvanza mukoma kuti mukoma vasakude pake pachena ndakasvika pamba ndakati no amai guru ndauya pano nyaya iripo ndekuti ndauya ndizotaura mukoma kuti tine samoni ratakapirwa nokuda mhuri yese komandiri kudari kwamambo makopi amai guru nokuda kuti havari kuti mukoma wandii kana kuti vari kuvanza chii pana mukoma amai guru vakabva vati aiwa mukoma vari panapa avava asi ndiri kuda samoni racho ndakati kana samoni muchida kuona amai guru hapana chakaipa zvino inini kuti ndirambe ndichita mapendhau dzekuti ndienda kumba ndonotora samoni ndodzoka naro pano ndasvika neshoko rokuti ndikutaura kuti panapa mudiwa namama imimi kana muda kuona samoni imimi ndinoshuya kupi kumba kwangu ndokutaura kwandakaita nawo ikoko asi chokwadi kutaura pamberi pendare ndichitaura chokwadi mwana wacho titori naye muno mwana iye asi kutaura ari muno mudare ari kupi murwere uya kuno ni makore mangani 24 akarongwa ari kuitei anoenda chikoro ari kuenda chikoro akapedza form 4 saka imimi kumuprofita pamakaenda unotaura naye muprofita akati chii tasvika kumuprofita kana muprofita ya tasvika pamusoro emama tasvika kumuprofita zvakabata mukoma rectize ivavo zvii zvakamubata takamwiswa muteyo tiri yavo takaenda tiri 16 ikoko zvakabata vakabvuma mukoma vakatikumbira regero pamberi pedu kuti ndo zvavakaita vakaita zvipi vachiti vakadzi vasunungure mwanawo zvavakaita pamwana ndo vakaroya mwana uyu vakaroya mwana allright muroyi vakatokumbira regero kwatiri takati ava semhuri isi chatiri kutsvaga pano kuti mwana aite se ararame mune zvakanaka ndobva vanzi chiuyai nezvinhu zvenyu mangwana but mukoma ndifunga vakasarudza kusasarinda zvinhu zvavo so dambudziko kururamba riri pamwana saka tiri kukumbira kudari kuti toita sei semhuri kuti tibatsirikane kuti mwana bishop vakatibatsira vanga vatombori pana vanga vachida kutonzwa nyaya yedu kuti iri kufamba sei anonzi bishop ani ane mapepa kuchekwa pane kumwe kwamakaenda futi apa tsika mutanda upi ari kupi makamutora rini akaita sei akanongedzwa futi akabatwa gore ripi 2005 paakabatwa chii chakaitika vakatomuti vatora zvikwamo zvake amusoreni chinanga imimi hama dzekwamanjere muri kugutsikana here imimi muri 16 kuti mukoma wenyu uyu
akauya apa definitely achisarenda zvinhu zvake mwana anobva ataura tine chivimbo ichocho kuti zvinobva zvasunungura munhu. saka mose muri kutaura kuti kuuya kwaita Nixon uyu nhasi kudare kuno kwakusunungura imese hakusati kwatisimbura kuti kunogona kukusunungurai oraiti mese saka mire vari kukumbira kusunungurirwa muri nokuti Nixon anzani rectize akavapo pane muprofita ataurwa mwana chivimbo chekuti ko zvinoita zvakanaka Ikapo Nixon nyaya yako iri kuti washedza hama dzako kudare handiti kuti havasi kukubatsira kufamba nomwana ari kurwara handiti saka wangachida kuti isu vedare tiite sei kuhama dzako idzi sokuti uyu apinda uyu haapo apa pahama dzako apa saka uda kuiya mune sei pahama dzako idzi dzisingauye kuzokubatsira inini chandikuda kuuya kuzotaura kuno kuti imimi mutipe gwara kuti mumudedzi iye auye ataure pamberi pake nokuti tiri pamusoro ipapo penyaya iyoyo kwatabva kwabhishop kwachekoko kumanheru takanzizo endai munorara imba imwe chete mese muchanzwa zvaanenge achiita se achitaura hama dzakuregerera ndedzipi rectize aramba kuuya kuno ndidzo hama dzakuregerera hama dzakuregerera ndedzipi mese ivava vakuregerera tibongo saka nhasi wazviona sei iwe idzi hama dzako dziri kupupurira iwe dzichikubatsira kutaura iwe kuti makambofamba nadzo ndikuda kuziva kuti wakaenda woga kangani nomurwere wakafamba uri wega nekangani ini handina kufamba ndega handina kwandakaenda ndiri ndega taifamba navo ndoda undiisawo munzira make kuti ndoda kunzwa kunzi vandiregerera ndichifamba nomurwere kangani dambudziko rakamboitika kumashure 2021 vakamborwara vari vaviri iye inomunina wake waanotedzana kurwara dai wauya kuti hama dzangu dzakaroya mwana wangu taitaziva kuti takutaura pachi pauro zvinota kutaura pakundiregerera kuregerera kuita sei pokupedzisira hatina kusvika kuti kudarire risvike pokupera pokupedzisira hama sokuti uyu murume auya kudare kuti rigone kuti notidare ndo rinosimba rokudedza vari kuramba naivava rovaitisa chimwe chete ndurasoshangwa pamusoro yechakaya iripo ndeyekuti maonero ataitewo nyaya iyi uyu murume uyu ari kutya kutaura chokwadi nekuti samonero aisa harisi kuenderana nenyaya iri mumwoyo make pane munhu waari kuda kuti auye iye angadai akanyoresa iyeyo kuti uya nezvinhu zvakataurwa kumuprofiti tiine hama dzedu idzi usarende zvinhu zvacho kureva kuti simba revamwe vaifanira kunge vakumubatsira kuti shuwa muprofiti akataura kuti uya nezvinhu kuno kudare zviperi zvinapa asunga dare risina mhosva asunga vanhu ava vari kuti havasi kundibatsira nyaya chaiyo yaari kuda haana kuisa mutsambao aifanira kusora iwe uya nezvinhu zvakataurwa nemuprofiti kuti mwana wangu aite zvakanaka zvatikawirirana semusha ndopane nyaya ipa tikatarisa zviri kutaurwa nevanhu vaMandela kana kuti zviri kutaurwa neuyo kwaMandela chinogona kuwirirana nemazwi ari kutaurwa nemutauro ari kubva kutaurwa tinogona kupesana zvishomanana nokuti kana ini ndichirwa nechinhu vamwe vangu vakanditarisa izvo zvinoita kuti ndifungidzire kuti vane chokuitawo nechinji kundirwisa saka kuda nedzimwe nzira Nixon ari kutsanangura kuti idzodzi hama idzi newacho akambotaurirwa kunzi une zvinhu vanogona kunge vaine hochekoche saka vese vakauya vachasvika pokutaura kuti isi hatina mbosva isi iwe ndorochi ndionomosva mambomva zvazvokuita sei zvokuita iye saka irombo rakaipa
shoko chete ratiwira rokuti munhu wacho mukati mevanhu ava haana kuita sei, haana kuuya. Asi dai anga auya tichitotiwo tizwa kuti kweunoti kudii otiwo zvakati, ionotiwo kudii otiwo zvakati, tosvikopari oti kudii otiwo zvakati, tochinyatsoona kuti vese ava vane hwema humwe chete here. Orati zvakanaka kwatimbotiya kuti mukati mevanhu muna vangu kana tokoma vangu imomo mune vanguwo makareba. Hamuna mbozvikazo akanodaro iye Satani akati kune vari kuenda kumasoro ikoko Jesu wati ndevako mune vanguwo makareba. pamusoro chakabviri vanhu ava vakanuniswa maremoni, asi iye anonzi akataura muromo kuti inini ndindazozvimbirwa, asi mukati umu mune vamwewo vaifanira kuzvimbirwa. Muromo wakataura. Saka manje apa tichaenda kune vanhu vatatu vanda kutumai. Mazvinzwa makuenda kune vanhu vatatu kwamuchaenda ndokupa mupurisa, iwewe wacho unoenda navo iwewe. Uchaenda nevanhu ava vese muri inenge iripo, then vozoya next court date nemaprofita vacho sewamataura iwache kuchekwa, then mese mouya toya tobharira chinuchi next court. Kana asina kuuya, ini ndinongoenda mberi chizopa judgment in default. Ndinove ndakutotonga apa ndambopa mukana. Tawirirana tinochekutaura nacho pamusoro nechinanga isusu tine vanhu vakanga vatonongedzwa nomunongedzo wedare kucourt compensation. Takapiwa protection order tiri vanhu vanokwana kuita ivo 6. Protection order ndinorebaracho ichibva kupi? ichibva kuna iye rectize wacho kuti haachatida kutoona kudhuze nekudzimba dzake. Yes, but I don't know vanhu ava takatora passport iyoyo havachakwanisa kuyazobasimba kuti zvirikuzikanaa zvavo ndobari nyaya iyo. Saka ava ndovari kuti mandiregerero tidzare kwavo chii timanikidze muri anodzokera chii. Alright, manje inini order yangu iyi peace order yokurambidza imi ndizova inini yangu it is overriding this one. It's an instruction or an order to bring him to me. Saka kana asina kuuya yane peace order iyi aimire kuchivanhu rubanzo. Kana achizwa ndikaenda kumakotsu ndoenda kunodzivirira ava kuti ndege kuti ndini ndakukushedza imese sevana vangu vari mudunhu mangu kuti muuye ndikutongei. Anenge asina kuuya ndinomutonga asipo ndomupa starapu. Saka iyi munochengeta iyi ndimunopurisa kuna magistrate kana muchizviri kwa magistrate. Asi yangu nemutongo wangu nemasamoni yangu zvine masimba yekuti ndini ndiri kugadzisa vanhu mudunhu mangu. Mazvinzwa? Saka anofanira kuti auye kuno. Ndokuti apa hamusini muchaenda kunomupa mupurisa achaenda kunomupa samoni rwepiri. Wazvinzwa? Samoni yekumushedza rwepiri. Good. Kana asina kuuya mosanotonga ini substance. Tiri pamusoro ipapo mambo tabva kwatakanga taendeko kumanheru kwacho. Uyu musikana asingataurwi pana sisi vaakauraya vaakabvuma ikoko kuti ndakaita se ndini ndakavauraya. Ana akauraya iye rectize wacho mweya iwoyo wakapotera panawe kumapast 10-11 ndopandataura kuti pamuri kuuya muuya ine bishop iyoyo mweya uzopotera ndiripo. Mazvinzwa? Mweya nduda uzopotera ndiripo. Uyu mwana usununguka vati kuti mweya wakapotera pane musikana akauya akataura akati kuna iye iwewe ndikuda kuti upupure pamberi pehanzvadzi dzangu nevana vangu kuti chaukandiurayira chii. Paakangopedza kungotaura kudaro akabva anyarira kusvika nazvino. Saka ndipo pandiri kutaura kuti
ndati endai munouya navo mofamba mondidzivisa musi wamuri kuuya neni ndenge ndagadzirawo vangu vanokwanisa kuzobetsera kuona kuti ichokwadi here ndinovabata ndinavo vanobatawo futi vekumhepo ikoko varoi ndinavo saka ndiuda mwana uyo asununguko tinotori nechikumbiro sasamusha musha mangu madombo jena kuti pakutsika nemagariro edu emumusha medu kana ini ndiri kutonga zvangu musha wangu asi kana iniwo futi handina kugadzikana noureka zvokuti musha wedu chimiro chapo chaicho hazvina kumira zvakanaka uri kuvhundutsirawo sabuni uri kuvhundutsirwa neni wese ndinovhundutsirwawo futi nevaroi vangu vandinawo mumusha uchokwadi mangu kutaura kuchokwadi saka chendo anouya nevaroi vako neonenge uripo ipapo mouya pano mogara pamberi ano andiwazvinzwa rega kusha nekuti uri mutongo saka enda zvandataura ndizvozvo mouya saka ndokuita dare rinainoureka rokusunga mhuri yangu yese musha mado wangu wadombo jena ndiwe naye munodai iwewe nhau yese anditi mumusha munoda kushambidzwa musha munoda kushambidzwa noureka ndochokwadi ndopandirawo ndisvike chete kuti musha uda kusaka ndesaka tatanga kushambidza musha wacho ndikuda mwana uyo ananani ndinokupai mbese ndokupai nguva yandakupai kuti muende muna mombe dzekuripa dzirimo mumusha dzirimo dzakasara nemombe sumuka henyu mwende tinoaa